Right, muri Zimbabwe tose tiri kudziziva news dziri kunyangadza right now all around Zimbabwe. Tagwirei ari kunzi wabuda munyika on an emergence with he was airlifted out of the country on emergently. Why? Because mukomana ari kunzi ari kugwara nechigwere chisina kubudiswa pachena kuti what is it exactly his health problem is. But zvisina izvozvo pane mahunga ari kutenderera, ari kubuda paYouTube, ari kubuda kumachannels akati wandei, ari kutaura kuti iwo Tagwirei actually what happened, he was poisoned. But isusu pano pamuzinda wevanhu, of course we have to do my investigations. Hatizouyi kuvanhu neinformation iri general. So after taita ma-researches edu, taita ma-investigations, tabvunza ma-insiders, information yatasiwa tinayo ndeyekudai. So ndeyekuti iyo as we speak Tagwirei ari pama1. Too much information now is circulating online, is circulating within ZANU-PF factions inside. And the information iri kutaridza pachena kuna President Mnangagwa kuti Tagwirei is after the presidency. Ari kuda kuitawo president. Andi muri paona. So President Mnangagwa strategy ndeye kuzvisaraunda nevanhu vasina basa nepresident, asi vane basa maybe nekuita mari, vana jaya mupfumi. This man is on a mission yekucreata tuvana jaya mupfumi twakamutenderedza, and then otuita, planned out there toita fight his wars, and as long as he remains the king anozviona senge ndiye munhu mutapa, and wakataura chigaro chamunhu mutapa ndigere pamusoro pacho right now, and ndichibva panobva papinda umwe munhu. But vana Tagwirei, they are mathematical, they are logical, and also they are just as selfish as Mnangagwa. So kuda kwacho Tagwirei is about the presidency. And Mnangagwa, whilst he was busy drafting Cap 3, achifunga kuti he is drafting Cap 3 for himself, Tagwirei also thought the exact same thing, kuti he is drafting Cap 3 for himself. Ndi Tagwirei. How? Because now, since he got the bag, since Ali Marirefu, he will just buy the members of parliament, and then they will vote for him, and he becomes the next president in 2030. So, right now, information ichishika kuti Tagwirei wabuda munyika. Imimi very zhinji munenge muchifunga kuti mukomana wabuda munyika, maybe ari kunorapwa, maybe ari kuita sei. But actual information inenge ichisvika padesk ndeyekuti kutiza mukomana is running away because Mnangagwa is after him. So here's the funny thing, muri Zimbabwe. Here's the funny thing. Alright, tisatapinda pa funny thing. Welcome pamuzinda wevanhu. Kana musati mava part of the family, make sure you subscribe right now, you follow us. Uri kutiona pa Inside Africa Network TV pa Facebook, or uri kutiona pa The Mtapa Times pano pa YouTube. It's the same thing. Subscribe. Ndino wenyu super Nexus anidi. So let's get back to the funny and the interesting thing. The allegations kuti Tagwirei wadliswa something chine mushonga wakaipa chiri kumukuvadza, they might not be that far away from the truth. And I'm not going to say that far away from the truth, because, this regime, we know this regime. And the other funny thing, remember, Mnangagwa, pane pa akabuda munyika, airlifted, back then in 2017, achiti iye wadyiswa poison. And he has publicly given credit to Vice President Chiwenga and given credit to Auxiliary Mnangagwa for helping him when he was in that state to panga adliswa poison. Muri Zimbabwe, muri kufana ku understand kuti kana uchidhila nemunhu akaita saMnangagwa uri kudhila nemunhu akaita sei. Right, vanhu vese vamatitaura zvavo vana kuda kwashe Tagwirei, vana Tungwarara, vana chi, everybody who is close to Mnangagwa, they don't trust Mnangagwa at all. They know this same guy watiri kuti Mnangagwa, watiri kuimba ma-praises now, watiri kusapota kuti zveshuwa tonga usvika muna 2030 wedzera makore ako, is the same guy who is busy betraying the same guy akaita risk his life for him. Risk his life, because remember, a coup, if you fail, it's called treason. Unotongegwa upenyu hwese mujere. That is if it's better. But muZimbabwe, death penalty yanga ichiripo panguva iyo. Unotongegwa rufu panguva iyo, waitongegwa rufu nenyaya yetreason, wapandukira state, wapandukira government. So Chiwenga took that risk, and at the end of that risk,
he put Mnangagwa in position. And now Mnangagwa is in position. Mnangagwa betrays Chiwenga. Mnangagwa betrays everybody who helped Chiwenga to put him in power. So why would you trust Mnangagwa? Of course, there's no reason. So nobody trusts Mnangagwa. They're just bootlicking. They know Mnangagwa loves being bootlicked, but they don't trust him. They know you can't rely on Mnangagwa. Whoever you are, think about how close Chiwenga and Mnangagwa, how close Chiwenga thought Mnangagwa is to him. He thought like, this is the pure brotherhood. I put this guy, he knows I trust him. He knows this, but he is busy betraying him. And then you come, I trust President Mnangagwa. Hey, I trust ED. Right, so one mure Zimbabwe Tagwirei wabuda kuti vari kutiza according to information yasvika patiri etc. So all these things happening. Garai pano pamuzinda wevanhu, muneni wenyu super nexus inside Africa network or the Mtapa Times. One people, let's go. Thank you for watching. Peace.